Unoziva sei kuti uchafa uri murombo ende uchangoramba uri munhu wenhamo? Pane mapatterns elife ekuti vanhu vakawanda vanomararama vasingacherechedzi, asi zviri zvinhu zvinoita kuti panozongopera makore vasina kana chavainacho. Saka pazvinhu anditaura pavidhio inoi, ukaona uchitoita 2 zvacho, kakawanda kacho nhamo ndo yako ende mari hausi kuzosangana nayo. Saka ndireke kutanga kusvika pachannel inoi, chingogara wabaya subscribe button nekuti pachannel inoi hatinooneka kufambira nyaya dzacho ende taakutofambira nyaya dzacho. Saka zvinhu zvinoita kuti vanhu vazoguma kana vazochembera vava varombo vasina kucherechedza. Chii? Number 1, kungova nehope yekuti one day ndichaita mari, asi usina strategy yauri kugadzira inoita kuti mari iyoyo iuye mumaoko ako. Ukatarisa vanhu vakawanda nhasi vatochembera vasina kana chinhu, vaitovawo nehope yekuti aiwa one day ndichangoita chidhiri chichanipa mari, ndotenga imba yangu, ndotenga plot yangu, kana kuti ndotanga business rangu. Asi makore atofamba, hope iyoyo haina kumanifesta pavari. Saka ini ndiri kuti chiiti murangu, ukaona uine haso rauri kuita usingakwanisi kukalkuleta kuti pamwedzi ndinonga ndiine mari, wodivhaidha mari iyoyo, uona kuti padhei yakafanira kuti ndiri kuwana mari, siya haso iroro harina zvarinokubatsira. Ngatipe for example kuchigweja. Kuchigweja unogona kungofuma wakaputika nemari, ende zvinotozikanwa kuti chigweja unogona kungofuma waita mari overnight, mari inorema wotosimuka. Asi ngatitare vanhu vese vanenge vakaungana pachigweja vachitsvaga mari vakati tsva pamakomba pai percentage yevanhu vari kuita mari pagore kana kuti vari kungofuma vaita mari pazuva vangani? Zvoti tinoverenga kuti pagore pakasimuka vanhu vakati vakafuma vakabata ma15 ma30,000 vangani vanhu vari kusangana machances iwawo. Saka iwewe chinokupa hope yekuti chance iyo uchasangana nayo pakati pema-thousands ese evanhu. Chii? Handiturikona. Saka sisi hatisida hope isina basa. Ukaona haso rauri kuita, chingava chigweja, kungava kutsvaga mari, ringava dhiri ripi rauri kuita, ukaona dhiri rauri kuita iwo usingakwanisi kukalkuleta kuti pamwedzi ndinoita mari yakati kana pahafu yegore rinonipa mari yakati, siya dhiri iroro. Zviri nani kuita chinhu chekuti chinopa $15 iri obvious, chendoziva kuti ndakadai inini handishai $15. Handitukona. Panopera gore unokwanisa kuronga chinhu chinobatika ne$15 iyoyo chinoita kuti life yako iende pane imwe stage. Usangoita munhu anongojegera so kuti haiwa pachabuda chidhiri chanipa mari apa, haiwa mari yapadhuze manje, asi pasina strategy riri obvious rekuti mari iyoyo usaibata. Hope dzisina basa idzodzo dzinoita kuti vanhu vachembere vasina kana chinhu ende makore anorova pasi usina kana chinhu. Saka ndiri kuti usaita hope, ita strategy. Ndo number 1. Taakuenda pa number 2. Pa number 2, kusa improve kana kuti kuupgrade ma-skills. Ngatimbodzokerai kumashure. Tomboti munhu akaramba akaomerera pakugadzira ma-CV nema-DVD, iko nezvaanenge achigadzirei, nokuti ma-DVD yacho hakusisina. Hakuna here vanhu vakamboita mari nekubhena ma-CD. Even takaenda kumotikari, kwakatanga kuine manual, kwakauya auto, iko nezvikwane ma-hybrid, iko nezvikuri kuya ma-fully electric. Saka ukasaimprove ma-skills yako unoramba uchingosara nenguva. Saka unofanira kuimprove skill yako kuti ifambira nenguva kuti ukwanise kuramba kutora mari, usazobudiswa muchigame. Haufaniri kuchema technology iri kutora mabasa, technology iri kutora mukana. Unofanira kutora advantage yetechnology iyoyo kuti uite mari. Hongo pane ma-skills asiri nyore kuovertake akadai neconstruction, ekuvaka dzimba handitika. Asi unokwanisa kutora advantage yetechnology kuti uimprove zvinhu zvako ende uite zvinhu zvako much faster. Kune ma-3D printed house. Unazotsecha iko nezvidzimba zviri kuprintwa nema-3D printer. Asati dzasvikadzo muZimbabwe, but technology iri kutouya ende itori munzira. Saka tora advantage yezvinhu, uimprove skill yako ifambirane nenguva kuti ukwanise kutora mari. Taakuenda pa number 3. Asi ndatora number 3 ka, chingobaiwa subscribe button. Timu rangu musangoomerawo nekungosubscribe. Tizoramba tichidzidzisana mangwana, tizoramba tichibudisa mavidhio ekuti ticharamba tichidzidza zvimwe zvinoti panapa ndipost comment, asi ndinoposta zvinhu zvinoitika muupenyu zvinogona kutibatsirawo pane mamwe masituation. Saka taakuenda pa number 3. Number 3, kusatora advantage yema-algorithms. Mazano tane ma-algorithms ekuti anotipa mavidhio akawanda, asi iwewe wakatera vidhio yangu iwewe. Ndikatora foni yako yauri kutera nayo vidhio ino, handitika ndoenda pa profile yako ndovhura mavidhio aunonganya kulike iwewe, ndichaona kuti mavidhio aunonganya kuona ndeei. Handiti kuona unofarira zvinhu zviri educational here kana kuti unofarira comedy nengano nezvimafanisi. Inini handisi kuti ngatisaona zvinhu zvinonakidza, ngatisaona zvinhu zvinovaraidza, aiwa handisi kudaro. Asi kana ndichiti kutora advantage yealgorithm ndekudai so,
kutora advantage algorithm ndo paunoziva kuti mavideo emakomedi emafanizika inini ndichangolaika asi handifollowi machannels iwawo. Asi ukaona channel iri educational kana kuti iri kufundisa skill yaunoda kana kuti yaunofungidzira kuti chazonipa mari, unofollowa channel iwe kutoti mavideos from that channel awande. Handitika kwete kuti ndakatora foni yako iwo kuma favorite videos ako pa 80 mavideos, kana uri murume anonga ngori mavideo evasikana vari kungotamba vachingozunza mwiri yavo. Handituri kuona ndozvaona uchifarira 80%. Handituri kuona ukadaroka hauna chauri kudzidza. Tora advantage yemaalgorithms ariko mazuva ano, uzive kuti pa 15 mavideos haucharatidzwa nealgorithm pane 2 or 3 ekuti uchadzidzawo something kana kuti achakumotivheta kuti uite shungu yekugadzira chikwe chino. Nekuti ukafarira zvinhu zvisina basa ende algorithm inokupa ende inokututira mavideos iwawo 6 hours dzapera pambacho wakatojegera wifi yekuba uchirohwa nechando uchiona zvinhu zvisina kana basa, zvinhu zvisina kana zvazvinokupa benefit. Saka make sure kuti ukaitawo hour uri pama-algorithms uchiscrolla mavideos pachaitawo 2 or 3 mavideos achakubatsira kudzidza something. Tora advantage yema-algorithms kwete kuti ma-algorithms anosadza musoro mako zvinhu zvisina kana basa. Handituri kuona matonzwisisa pandiri kutaura ende ngatisasaramba takamire papapo, ngatiende kumberi. Number 4, kugutsikana nemari shoma. Vanhu vakaona vachati koblaza vari kuti kudii. Handiti zvinonzi munhu unofanira kugutsikana kuti usazoba, kuti usazoenda kunoromba kana kuti usahura, zvinoda kuti ugutsikana. Handitika asi hakusi kugutsikana kwandiri kutaura panapa. Ini ndikutaura kuti iwe kana uchihora mari shoma, uchitambira mari shoma, handitika you have to do something kuti uimprove, kuti panopera makore unge wawedzera wapane rimwe level. Timbo rangu hazvina kunaka kuti nhasi uri kuhora 250 after 10 years uchingohora same pay. Izvozvo hazvisi ball ende hazviite, zvinoratidza kuti iwewe une shavi renhamo. Inini handisi motivational speaker asi ndinokuudzai zvinhu zviri paground zvokuti kana uchida kuzvigamuchira usazvigamuchiraka, asi ndo zvinenge zviripo. Iwe uri kuhora 250 kana 180 uri kundiudza here kuti unotoperehwa ne2 years kana 3 years uchishaya skill inowedzera basa rako kana inowedzera pay yako ne$5. Uchishaya skill yokuti uupgrade kuenda pa$50 panopera futi dzimwe 3 years ka waupgrade futi. Handitiri kuona hazviite ende hazvina musoro kuti unorova 10 years uchingowana same income same amount. Izvozvo zvinoratidza kuti une munhu ane usimbe, unoita comfortable nezvinhu zvisingaite. Handiri kuona unofanira kuwana maways ekuti hongu ndombogutsikana nemari yandiri kuwana asi regai ndimire kuti ndikwanise kuupgrade kuti mari yangu yandiri kuwana iti wandei ndiwane chimwe chinhu chinonipa $5 pazuva, ndiwane chimwe chinhu chinonipa $10 pazuva. Handiri kuona zvinotora time but kana uri serious mukana unouwana. Vanhu vari kuwana sei magepi ekuita mari, saka iwe chinokushaisa gepi iro chii? Inyaya yekuti uri comfortable. Handitiri kuona pfungwa dzako dzakarelaxa, uri kugutsikana nekaunga mari uri kuwana ikako. Handitiri kuona saka ndo kusagutsikana kwanditaura nezvako ikoko kuti aiwa unofanira usaramba basa nekuti rine mari shoma asi do something kuti uupgrade. Handiri kuona kuti panopera gore, panopera 2 years unge wawedzera income mbichana, even kakawedzera ne$10 kana $15 zviri nani. Zvandiri kushora ininde zvekuti munhu unoita 10 years handitika uri musame bracket uine networth yako isina kana kumbokwira. Mufana ari kubva kucollege nhasi handitika achangopedza chikoro anogona kushandira 150 120 handitika asi panozopera 10 15 years kana 20 years network yako inofanira kukwira zvokuti ndoroti aiwa inini handichakwanisi kushandisirwa 250 nemaskills andanawo nemaconnections andanawo ndo ndakutarini. Iwe ndifunga kuti vanhu vakadai nana japresa achabvuma here kushandisirwa $500. Handiri kuona vanhu vakadai nana DJ Ola achabvuma here kushandisirwa ma250. Handiri kuona unofanira kuupgrade network yako inofamba kumakore kwete kuti shuwa unosvika ku35 40 years asi uchine network iri kudzika kuenda kuma2 something. Timbo rangu musadaro, upgrade maskills yenyu. Munogona kuona kunga ndiri kushora kana ndiri kupa pressure but zviri kwamuri pakupera kwemakore munhu anozongoramba achitambura ndiwe ende nhamo inorwadza ende nhamo haisi bhoti murangu. Saka zvaya kwamuri muchashandisa zvamadzidza here kana kuti muchazviignore. Asi usati waenda siyawo baya subscribe button kuti pamberi apo tizodzidzisana zvimwe zvinhu zvakawanda. But kana watera video yako kusvika pan this time ndinokutendai nenguva yenyu uye nesupport yangu. Timu rangu ngati upgrade life, ngatiite zvinhu zvinoita kuti life yedu ichinje, life yedu isaramba iri panzvimbo 1. Ndokutendai nekuteerera, ngatisange nemuchikamu chinotevera.